hazvizi ndakambozvitaura ini, ndakambozvitaura paya kuti mwana wangu asaende kusouth africa ndaizviziva kuti zvinopedzisira zvaita so. Makanditi chii mimi iko zvino ndodii? Unozviziva kuti tenderai ndega mwana wandina ndinaye. Kunje haizingova kusuka kuti tiblemane pana uzinzwa. Iko zvino tsvaka kupai kuti imi mudzoke mwana wangu achisara ikoko chii? Ndakamusiya kusouth nekuti mwana wako ndiye angaguta business randaiita. Saka business racho riri papi kana ndakuigira chitunha kuno? Business racho riri papi? Ndinochibvisa nechitunha kubva kuya kunoku. Saka iwe uri kuda kuedza kuti taura kuti dai anga ari muno kuzwa bhanga asinga. Pedwe ndoti nhamo yekuti imi unozoti hapana zvinoraza sekufunga iko zvinhu chinga kutsvaga mari yekukumbira vanhu kuti mwana wangu abve South Africa uku chitunha chiuye muno muZimbabwe. Ndokuigirwa chitunha muno muZimbabwe. Mari zvino ndinoona kupi? Imi mbasa makaya muno mamuna kana zvamunoita hamuna kanja munondibatsira nacho. Saka ndodii? Ndiudze nditaure kana idhora mundati ndodiiko? Ndiwo kuziva zvawakaita mwana wangu kuti zvakafamba sei? Chindiudza iwewe kuti kuti chitunha chisvike munomu ndozviudza aniko? Munhu wese ane taimu yake yekufa. Kana taimu yake yekufa yakwana anongofa whether uri kuuk kusouth africa kana kupi. Zvaive nani kuti mwana wangu afe ndakatarisa. Ena ndaita maproblemu zese kufunga kuti iko zvino chandibatsira kubva kusouth africa kuti tisvike muno muZimbabwe chitunha ndiani? Pese pangu wachitumirwa mari dzichiuya uchigara muflat yakanakanaka kudai so mari ichiuya zvanhu zvakaipa. Hauzvinzwisisa hanzvadzi, hauzvinzwisisi nekuti mwana afa hasi wako mhani anga ari mwana wako waizvinzwisisa. Unoziva kwandiri kuita nhasi waikunzwisisa mhani? Problemu yatiinayo panapa ndeipa. Ndinokuti chitunha chacho chinouya sei kuno kuZimbabwe? Ndinokumbira ani mari? Ndotangira papi? Ndiyai ndichengeta. Unoziva taona ndiyaita zvese. Ndotangira papi? Ndiudze. Ndotangira papi? Iwe wachautori namari chaunongogona kudhakwa? Hapana zvimwe zvaunongoita semunhu womuruma. Hauna kana chautombofunga kubva zvawatanga kutaura pano? Hauna kana chaumboti wafunga? Ndinokumbisa nei mwana wangu? Saka wangoda kuti ndifunge kubvira pandakuudza nhau yerufu rwemwana wako. Blame after blame. Unje ini pachangu ndine great hope. Great hope haishandi panguva inoyi. Panguva ino pada kutsvagwa mari yekuti chitunha chemwana chisvike muno ndozvega zviri kudiwa. Zvehope tizozvitaura after. Panguva ino chiri kudiwa joram panguva ino ndechekuti mwana wangu auye kuZimbabwe ndimuone ndimuvige zvakanaka. Hausi kunzwisisa. Ndiri kuti inini mwana wako ane policy ye great hope. Paakauya ndakamuisa papolisi yangu ye great hope. Great hope inoona zvese kubva pacoffin casket rakanaka. Great hope. Alright. Yes. Mota inotakura zvitunha iyaya. Great hope. Machine inodzikisa coffin kupinda muvhumu. Great hope. Uri kunzwa? Zvekudya panhamo uri kunzwa? Zvekudya panhamo zvese grocery chii zvichadyiwa nevanhu. Iva negreat hope zvinhu zvokuitira mushi. Zvekuti dai pasina nhau yekuti kuSouth Africa vane mazuva anoti chakati chinofambirwa musi wakati chakati chinofambirwa musi wakati. Mangwana kana kusvika mangwana chaiyo chitunha chaidonha muno muZimbabwe. Zvese zvaitwa negreat hope. Aiyo, asazi kana uchitiwo great hope ndoichaita zvese wandirerutsira asi kungofunga kuti zvakatawanda hakuchina. Hakuchina. Zvakaoma hanzvadzi. Rufu rwese rwagara runorwadza. Kana ndiri kuzoona hangu mutu. Zvino mwana agone kuchemerwa paimba yekuroja inoyi. Saka kutouya kumba ndokunochemerwa mwana wako iko. Nditi mwana wako atizii kuna baba wake. Saka anochemerwa mumusha maakarerwa mumusha mangu inini. Saka munoya kupi? Kumba. Hauzvinzwisisi hanzvadzi.